Ndinonzwa kuti Maka. Do you know anyone Maka? Makanaka mwana wangu. Makanaka handisi kumuona prophet. Ndo nyaya yemafambiro yaMaka. Ichokwadi. Handisi kumuona Makanaka. Chiri kundinetsa in the realm of the spirit ndaoneshwa ini. Mwana uyo ari kuti ndikada kutsvaga kuti ari kupa ari kuti handisi kuda kuona mama. Tiri kumuti mwana but atomukadzi mukuru kwayo. Ichokwadi. Ndiri kuoneswa in the realm of the spirit mwana uyo ari kuti inini ndakabva pamba nokuti mama vangu vanopopota zvekwamai popotai zviya. Munopopota here nai Muchembere? Ndinenge ndichiedza kutaura naye nekuedza kumuonesa ndopaanotanga kutaura kuti mama vanotaurisa. But ndiri kuoneswa akambenga ari kumurume akadzokerei? Ari kumba. Akadzokerei kubva kumurume? Kumurume akadzoka nenyaya yekuti anoti ndikamuudza kuti Makanaka teerera zvaukudzwa nemurume wako ndopaanoti mama zvamuri kundiudza izvi hazvisi kuita. Munoziva dai mamitaura nemunhu asingaprofita dai akubhelivhai. Now, listen mama, ndiri kunzi inini naJehovha dambudziko ndimi makabvisa mwana kumurume. Nokuti maiti mukati gare momutidzoka kumba. Gare momuti yaundione. Achibva kumba kune murume. Ko imimi hamugoni kungogarawo mwana asina kudzoka. Ndinenge ndichiti auye kuzondionawo. Nokuti mukuasha akasvikira pakuneta akati ambuya vangu vari kunditonga. Nokuti zvamunoda ndo zvamaita, maigona kungomutora obva otorara kumba kwenyu hamutaurire mukuasha kusvikira mukuasha akasarenda akati handichada. Now ndiri kuoneswa inini mwana wenyu izvozvi kubva kwaaita pamba ari kutotizaimi kuti Muchembere ndo vakandirambisa nemurume, zviri nani tingoenda nenyika, handichada hangu nokuti vari kundikanganisira upenyu. Vabereki munofanira kuti muumirewo. Muzive kuti vana vane kodzero yekuita dzimba dzavo. Kana mwana kumurume hazvina mhosva kuti uri kuda kuita sei but hauchagona kungoerekana watora. Mwana mukuasha asingazivi. Ko unongo chimutorerei ndiwe wakamuroora here? Apachiona kuda kwamunoita mwana wacho hamudi kumushaya. Ichokwadi ndinomuda zvakanyanya. But zvakanyanyisa manje ka zvinozonyanyisa futi. Too much of everything hazvizoda. Ida mwana asi mudewo uchiziva kuti atomukadzi mukuru. Izvozvi ndiri kunzi ndatenderwa naJehovha unzi mwana uyu adzokere kumarriage yake kumba kwake. Tinotenda prophet, tinotenda. Kana adzokerako zvamurimi mukabatwa nechimoyo chekuda kumuti uya kunokumba, zivai kuti ndokudirai mbama. Ndiri kuzvinzwa prophet. Mukangofunga mbama yemuprofita munogara kumba kwenyu ikoko. Ndiri kuzvinzwa prophet, ndiri kuzvinzwa. Sei mwana aite upenyu wake. Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Spiritual Spectacles Crossover Night. Yauya Spiritual Spectacles Crossover Night, Wednesday 31 December kubvana 9 p.m. kusvika mangwana kwayedza. Isibuile is Spiritual Spectacles Crossover Night ngoLwesithathu 31 December 9 p.m. kuze kuse ePhungwe. Venue Kona High Glen Road and Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Pakoda pa High Glen Road na Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Contact numbers idzindo number zenare. Shayeleni ucingo kunombolo lezi ezilandelayo +263 712 528 094 +263 778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.